Muri Zimbabwe auya kunzi nyaya ichangopinda iri kunzi aiwa bato reMRP inovambutwa kazi Republic Party rokurudzira SADC kuti imutsidzire nyaya Gukurahundi au muri Zimbabwe saripopinda munyaya yezvizere rokurudzira ibva subscribe ulike utina on the bell icon tambochera maupdates anokupa panopa Z News Live. Nekuti nhau dzinobuda dzichinzi bato remutwakazi Republic Party MRP rabatana nemasangano akazvimirira oga muSouth Africa mukukurudzira kuti dare reSouthern African Development Community SADC Tribunal Court imutsidzire nyaya dzeGukurahundi. Dare redzimhosva rakaparara muna 2010 zvichitevera kuramba kwakaita hurumende yeZimbabwe kutevedzera mutongo une chekuita neurongwa hwekuvandudza ivhu reZimbabwe. Nezvino mutungamiri weMRP vamukondisi moyo vakatsimira kudyidzana kwebato ravo nemasangano evagari vemusouth Africa vachikurudzira kuti dare iri ridzoke. Sambo reZimbabwe ndozviri kubuda munozvinzi aiwa iri sangano reMRP romutsidzira nhau yekuti SADC izive nhau kana kuti ikudzwezve nhau dzeGukurahundi dzakaitika muZimbabwe. VeZimbabwe chimbotudzai munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Ine mucomment section medu mutudze mafunguro enyu. Amusangana subscriber, like, unotina on the bell icon. Tambochera maupdates anokupa panopa ZVMews Live.